muumbi wehari ndiye muvambi wewanano. Wakati hazvina kunaka munhu agare ari oga. Murume achasiya baba namai, mukadzi achasiyawo baba namai. Vaviri ava vobatanidzwa vava nyama imwe. Zamara zuva rasvika, meri yechivarume inoda Jesu chete, meri yechivana mama inoda muvambi wayo, varume hama inoda Jesu. Muri yeZimbabwe tinokugamuchirirai pachirongwa Miri yechipoti chamunopakurirwa neriwenyu Pastor Mada. Chirongwa chatinobata nyaya dzewanano dzedu, tichikurukura nyaya dzewanano dzedu munguva ino yatiri kurarama. Vana tete vana sekuru tichina nguva nawo yakanyanyisisa. Umwe ava kutambura nenyaya yake, tozonzwa kuti mwazviuraya, umwe adini. Saka pano ndo patinoti ngatisunungukei tigone kutaura, tibatsirane. Muzuva ranhasi ndine vedare vandinavo, regai ndikuzivisei kuna Mai Theuma, ndo umwe vachataura nyaya yavauya nayo kuti tigone kubatsirana. Makadi Mai Theuma? Tiripo makadiwa muri yeZimbabwe. Tinotenda. Regai Mai Mungu Makadini ndo umwe kansela achatibatsira pachirongwa ichi. Tiripo makadi Pastor Mada, makadi muri yeZimbabwe. Tinotenda. Regai tipinde munyaya yedu. Mai Theuma, ndoda kuti musununguke kutaura nyaya mamiriro ayakaita tikwanise kubatsirana. Ndiri mudzimai wane 36 years. Ndakaitawo marriage yangu nemunhu ndakasangana nawo naye. Dambudziko rangu rakava rekuti pandakapinda mumarriage uyu handina kukwanisa kumbova nemufaro. Ndakangoti garei ndikabva ndawanawo kwandaienda kuchechi. Ndakaendawo nawo baba kuchechi, ndikanopiwawo chigaro chandakapiwa kuchechi kuya. Baba havana kuzvivharira, saka vakatanga kutuka mapastors. Ende ndakambozama kuda kutsanangura nawo kuti ngatisiyanei nezvekutukana nemapastors, kuti ndiwewo nechiremera chechi ndisangova munhu akafumuka, but havana kuda kumira, vakaramba vachidaro. Saka imwe nguva vakatorawo mari yangu kumba. Vatora mari iya tikaendesa namapurisa. Sezvo vari munhu anoshanda nemapurisa, ndakanosvika ndikatadza kubatsirika zvandakafarira, because mapurisa acho akati munhu asati amboita problem yakadai kuno kumapurisa, saka dzokerai kumba munotsvaga mari yenyu. Saka tadzokera kumba tichitori munzira, ndopavakatozongondiudza kuti mari yandii ndakaitora, ndandisingadi zvekuti urambe uchidzokera kubhodha uko. Ndobva tamboti zvapera, ndobva ndadzokera kubhodha kwangu kuya. Tati garei baba vanga vakauya mwamusi vachibva kubasa vachiti iwewe handidi kukunyepera, ndikanga ndiri kubasa ndinechitokufunga, asi pandinongokuona ndonzwa kutoda kubaya nebanga, nekuti nguva dzese dzandongokuona ndotofila kuti pawaswera watoswera uchiita zvevamwe varume. Saka imwe time ndakamboramba ndakangoshingirira, imwe time yachona ndakafunga kuti regai ndogadzisawo zvandaida kugadzisa mutauni semunhukadzi. Ndakawanika vatorera maid foni yake, vatorera maid uya foni yake, ndakasvika ndichimubvunza ko chii, zvikanzi baba vati hanzi vanoda kunzwisisa kuti zvazvichifamba sei pano pamba, munonyengerana zvechihure. Saka indakazongodhisaidhawo kuti regai ndisiyane nababa. Ndadhisaidha kuti ndisiyane nababa. Dambudziko guru raapo nderekuti pavangofungira kuda kundisungisa, vanondisungisa sezvo vachishanda nemapurisa. Iye zvinezvi vatorusungisa kake chifo. Ndichinzi ndakapasa mbama. Pechipiri vakandisungisa vachiti ndavatuka. Asi nyaya yacho kana yaida kugarwa pasi vanobva vangoti chii? Musiyei. Ofuchini ndenda tombobatwa nemapurisa, ndatombovharirwa. Ndonzi pinda muchitokisi, ndashungurudzika semunhu ane shuga. Zvinova zvinondishungurudza. Apa pamwe pachona iye zvino ndinda baba ndinda mai, ndinokanganisika kuchengeta, kutsvagawo mari yekuti ndichengete vana vangu. Tinotenda nekutsanangura kwose kwamuri kuita. Asi kana masanga kubva pamakakonana nababa mukapesana mavakugara kwenyu, hapana here zvimwe zvomunoti ithreat kuupenyu hwenyu zviri kuitika? Ichokwadi kuti ndakasangana nevamwe madzibaba vanoita zvengotsvuku. Vakanditi hanzi mai ndandifunga kuti dai madzokera kumba kwenyu. Ndikati ndokodzokera kumba kwangu kupi? Zvikanzi kwamakabva ikoko.
nekuda kwokuti murume wenyu auya pano kanenge katatu, pfungwa dzake dzaari kukufungira hadzina kunaka. Ari kukufungira kuti dai takuitirai mhiko dzekuti mufe kana kuti dzekuti mufe musina kumbobvira makaroorwa nekuti makamurwadzisa pamakamusiya. Alright, kureva kuti ndi baba vava kuenda kumaprofita vari kuti ndiurayirei mai ava kana kuti vagadzirei vasambobvira vazoroorwa nai. Ichokwadi. Tinotenda muri Zimbabwe tiri kunzwa amai vachitaura mamiriro ngaakaita wanano yavo nezvakaita zvakare upenyu hwavo munguva ino vapesana nababa, kuti baba vava kuda kuti vazame nenzira dzose kuti amai vafe nenyaya dzokuti vakarwadziwa nokusiyana kwavakaita muwanano. Ndinoda kutendai amai nokuona zvakakosha kuti muuye pano pachirongwa tigone kubatsirana nemi. Vazhinji vari kuita nyaya dzakadai vanogona kusvika pavanozviuraya vega, vanogona kusvika pavanoita mamwe madecisions asina kumira zvakanaka. Asi mikungotenda kuti ndikaenda panyika yeZimbabwe pachirongwa Marriage Port ndinogona kubatsirika. Tinoda kutenda yamai. Nyaya dzakadai dziri kuitika mudzimba, vanhu vachishaya kwavangamhanyira kundotaura mamiriro enyaya dzavo. Kune dzimwe nguva mumba mako mune nyaya yakada kufanana neino kana pamwe yakatokura kuda kufanana kudarika iye ino. Vamwe kumachechi vafundisi vanoti kwanzi tikavaudza vanotiparidza, tikandoudza vana tete nyaya inotaurwa zviri biased, vanenge vachifevha kana hanzvadzi yavo vanenge vachifevha munin'ina wavo, tikaenda kunana sekuru dzimwe nyaya dzinongofutsirwa. Asi pano ndinoda kuzivisai kuti tine nyanzvi dzinotibatsira kufukunyura nyaya idzi kuti zviite zvakanaka, dzinotibatsira kuti nyaya igone kutaurwa zvinosiya takagutsikana. Tinoziva kuti nyaya imwe chete inogona kunge ina amai ava, inogona kunge ino umwe munhu kwaari kumba kwake. Hakuna nyaya itsva, dzakafanana zhinji dzacho dzatiri kusangana nadzo muupenyu. Saka ndoda kuti pari kubatsirwa mai Theuma newe ugone kutereresa pamwe une hama inogona kunge ichizosangana nenyaya yakadai, pamwe ndiwe uri mazviri. Saka tine nyanzvi vana mazvikokota vachatibatsira panyaya yakaita seino. Regai panguva ino timbowana nguva yatinomwa zvedu mvura, timbozorora tichimwa mvura, tigosangana pachikamu chinotevera. Marriage varume inoda Jesu chete, marriage na mama inoda muvambi wayo. Tinokutambirai zvakare muchirongwa Marriage Port chamunopakurirwa neni wenyu Pastor Mada. Zuva ranhasi tine nyaya yatiri kutaura. Mai Mungu asakanzela wedu samazvikokota wedu chimbotibatsirai panyaya iyi yasangana naamai. Mazvita Pastor Mada. Amai, tinotenda kuti mauya kuchirongwa chakadai kuti imi muzobatsirika uye kubatsira vanhu vari musituation yakaita seyenyu. Asi tachida kumbonzwisisa kuti imi zvamuri kuti makashungurudzwa mukavingwa nemaprofita, pane zvamakaita here spiritually? Nekuti ndabonzwa muchitaura kuti imi muri munhu anofarira zvekuenda kusvondo. Pane danho here ramakambotora kusvondo kuti mugadzirise nyaya yenyu iyi? Senguva yatiri ino ilockdown handina kwandikamboenda, asi mufundisi wangu ndakangomuudzawo akangoti hazviiti. Zvakanaka amai. Ipo paukama hwenyu hwamuinawo namufundisi wenyu, hapana here humwe ukama hunogona kuita kuti murume wenyu agone kuva munhu aikuchengerai, pamwe pakufambidzana, pamwe pabasa ramakanga muchiita mukati mesvondo? Harina acharakagona here kusimudza pakufungira kwemurume wenyu? Ini basa randaita ranga riri hosting, indaiva mukuru, saka ndaigona kungomonita kuti zvinhu zviri kufamba sei, zvokuti zvimwe zvacho ndandisingatoiti. Tinotenda. Tinotenda mai Mungu. Pane pamabata pakakosha chaizvo pokuti
pangava here nechimwe chinhu kana mashandiro amaiita mukereke umwe ukama hunogona kunge hwakakonzera baba kusimuka kwegonye rekurwadziwa kuti munhu uyu anonzi mufundisi murumewo ava kunyanya kuda kurispectwa kuda nemudzimai wangu, kana kuti vava neukama hwava kunditore hunoita kuti hwava kudarika hwangu. Ndatenda nepoint iyeyo yamataura, asi amai ndotenda pavati hapana zvakadaro nai. Chimwe chinhu zvingavi here zvinogona kukonzerwa nokuwanda kwerudo kuna baba vachinzwa kuti mudzimai wangu ndinonyanyisisa kumuda, zviya zvinonzi ruchengera rudo. Hamuna kumbofunga kusvika ipapo here kuti kwaiva dzimwe nguva kunyanya kudai? Dzimweni dzenguva regai ndiibvunze ndichidaro zvakare ndichiti pamamarriages, pamarriage yamanga muri, ndanzwa kuti ivo baba vaibuda mune imwe wanano, imi muchibuda mune imwe wanano, handiti? Pakusangana kwamakaita makasangana sei? Nokuti pamasanganiro futi panogona kukonzera munhu kusumuka ukasha hwakadaro. Takangosanganawo munzira. Foundation yewanano yenyu makatorawo here zvimwe zvidanho zvinogona kutorwa kuenda kunana tete kana kudii kuti hama dzitange dzaziva, kana kuti makangosangana ndokubva matopfuurira mberi? Takangosangana tikabva tapfuurira mberi. Ongo, tinotenda muri yeZimbabwe ndofunga tine zviviri zvitatu zvatiri kubata. Why ndabvunza kudaro? Foundation yechinhu inogona kuva nezvimwe zvainogona kudini kukonzera amai, handiti? Inogona kuva nezvimwe zvainogona kukonzera pakasangana vanhu, nzira yavakasangana nayo inogona kudini kukonzera. Asi tine urombo nesituation yamuri. Ndiri kuona kuti mai mungu vane kumwe kututsira kwavari kuda kuita, tibatsirei. Zvakanaka pastor. Amai, pamakafambidzana nemurume wenyu, hapana zvimwe zvigozhero zvamakasangana nazvo here musati mugara mese? Hapana, aitoratidza kuti munhu anotonzwisisa, bhosi pamwe pachona tisati tatotigara tese aitoti akatambira mari otondudza kuti mari yapinda chuya muronge. Inisi handatombowa kugara naye. Sezvambotaurwa kuti pane mamwe matanho atinotora tisati tatanga wanano dzedu, imi pane imwe here yedanho ramakatora, kana kuenda kwatete, kana kuenda kwasisi, kana kuenda kumadzisekuru emurume wenyu? Inini ndakaudza vatete vangu nasisi vangu kuti ndakunogara nemurume wangu, ndo vanhu vandakangoudza. Tinotenda nenhau yedu. Ndiri kuona kuti iri kuzama kupenengurwa kuti ive yakajeka nai. Ndiri kuona kuti iri kuzama kuitwa kuti ive yakajeka. Regai ndimbobvunza mai Thoma patichapfuurira mberi kuti ukama hwenyu kana nemhuri yekwababa ava hwanga hwakanatsomira sei? Ukama hwangu hwanga hwakanaka, nokuti even hama dzake dzadzisingamushanyiri paakanga achiita mamarriages ake. But pana ndatovapo vana banguru vanga vakutouya kumba vachitorara ende vakasununguka, handina problem nehama dzavo. Chero vamwene vangu kumusha chaiko patakatoenda kumusha vakanga vangoti mambofunga auya, kuratidza kuti vaitondifarirawo. Tinotenda. Chimwe chatingada kuti mutarise, ndinoziva kuti munenge mune ukasha nekurwadziwa nai, kuti pamamarriages akabudiwa nababa, nzira yavaibuda nayo zvaiitika kuti vabude. Hamufungiwo here kuti dzimwe nguva ranga risiri dambudziko rokuti vaikuvengai, dzimwe nguva ranga riri dambudziko rokuti pane mamwe mabudiro avakamboita mune imwe wanano, yekuti vanhu munongozofunga kuti zvinhu zviya zvava kuda kudzoka futi? Makambotarisa mabudiro avaita mune dzimwe wanano kuti anga akamira sei? Nichokwadi, ndakatarisa pane marriage yavakanga vachiti vakazowana kamwe mukadzi wavo akarara nemumwe murume.
ndozva pane imwe marriage yavakabuda vakangoti ndakawanika mumba mangu vaground mukadzi atotuta zvinhu aenda. Ichokwadi ndinovimba muri kuona kuti dzimwe nguva mararamiro angaoita baba hazvirevi kuti ndo hunhu hwavo, asi pavakabuda kuchishona pane dzimwe inonzi kwai chakachenjedza ndo chakadini ndo chakatanga. Pane mutauro wakadaro wokuti dzimwe nguva kwava vanga vava kurarama ivo vari mufiye kuti zvandakambowana mudzimai umwe ane mumwe murume mumba hazvidzokoroke here, zvandakambowana mumba muri ground hazvigoni kudzokoreka here mune iyi. Ndezvimwe zvinogona kusumudza zvimwe kuvateereri nevatariri vari kudzimba. Panogona kunge pane nyaya dzakadaro dzinoendera nemakuriro akaita munhu nemaexperiences akaita munhu muupenyu. Ndinokutendai regai tiinde zvakare pa short break, regai tionane. Marriage varume inoda Jesu chete, marriage na mama inoda muvambi wayo. Tinotenda zvakare nokuva pamwe nesu muri Zimbabwe pachirongwa Marriage Sport chamunopiwa neni wenyu Pastor Mada. Kana vanoda kuteverera chirongwa ichi munogona kutiwana paFacebook zvakare papeji yedu inonzi Marriage Sport. Munogona kutibata vane nyaya dzavanoda tikurukure pano, munogona kutibata panhamba dzamunoona dzinenge dziri paskrini. Tinotenda mai Theuma nokutsanangura kwose kwamuri kuita. Regai ndizame kubvunza mibvunzo miviri mitatu kudai inogona kutibatsira kuti nyanzvi dzedu dzigone kuzotibatsira naini. Panyaya iyi mune here pamwe pamunoti nyaya iyi yakatangira apa, kana kuti makangomuka marriage yakadaro, kana kuti pane chakamboitika chamunoti ndinoona sokuti ndo chakakonzera marriage yangu kuti idai? Panyaya iyi ndinoona sekuti ruchengera ndo runokonzera nezvese izvi, because pakutanga chaipo ndo aiti chero ndikada kuti ndikanzi ndageza ndakuenda kuchechi ndiri kugezera mapastors, ndikada kuti ndinotanga kuti ndiitewo zvekushanda ndichidi unonohura ikoko kubotere kwandakazombonzwa kuti kwakambozohura vakadzi bhazi rafa. Pane imwe time ndaimbobva kubhodha ndikati uyadi yafa. Saka inini hangu maonera angu nyaya dzese dzakanga dziri dzeruchengera. Dzakanga dziri dzeruchengera. Pakanaka mai Mungu. Amai, imimi wanano yenyu iyi yakanga yava nenguva yakadini? Takangogara zve8 months asi kwanga kuri kutoshingirira chaiko. Saka pa8 months idzi imi munoti zvakatangira nechepapi chaipo? Pa8 months dzamakagara muchiti makanga makashingirira? Day 3 yanga atotanga kushungurudza munhu. Saka pa3 months apa ne5 months dzamazopedza muri muwanana, pane zvimwe here zvamakazomboedza mambotaura kuti makanga muchifambidzana zvakanaka nemhuri yemurume wenyu? Pane zvimwe zvakamboedzeka here kuedza kugadzira dambudziko renyu kumuri? Pana sisi vakandiintroduce kwavari. Paakatanga kutuka vakadzi vekuchechi nemapastors akavashedza, ndatomuti haina hangu handichakwanisi kuramba tichienda mberi. Akavashedza vakauya vakambotikansela but hazvina kubatsira. Zvakangoita zve2 days anga atodzokera mumamudzi wake. Saka imi makatarisa nyaya yenyu muchitarisa kusaidi renyu, imi mufunga sokuti dambudziko iri rakatangira papi? Ndongoti dambudziko ndongodzokera pakuti dambudziko rakatangira paruchengera, because munhu andinoti kana uri mukadziwo vamwe varume vanotofarira kuti vakadzi vavo vanamati, asi wangu anga asingafariri. Vanofarirawo kuti mhanyane uko tibatsirana, anga asingafariri. Masaidzi ose anga asingafariri. Saka ruchengera rwachona kwandiri rwaro rwakanyanya. Saka imi muri kuburitsa kuti dambudziko rakanga riri pamurume wenyu? Ichokwadi. Nhasi toti murume wenyu ataurwa naye agara apa, makamutarisa, muchiri kumuda here murume wenyu? Murume handichadi, because hapana chandakayemura mumarriage.
was from day 3 unenge uchifanirwa kunge uchitoriwo mufantasy level yekuti unenge uchifanirwa kufara but handambofara handina pandingamboti ndingadzokerana nayo. Saka nezvamuri kunzwa pamusoro peexperience yamakava nayo nemurume wenyu akagara apa zvikanzi mutaurire mashoko amuri kunzwa right now, mungamutaurira mashoko okuti kudi? Ini akanzi agara apa ndinongomuti dai aipfuurira neupenyu hwake, asiyana neupenyu hwangu, asiyana nekundishungurudza achingondisungisa ndikwanisewo kurarama apeace life, iye araramiwo apeace life. Because pane pamwe pandakatombosangana nevakadzi vake handina kana mbomubvunza, asi iye akangoona even munhu wandikada kuti ndidane nemunhu anondomunetsa shungurudza chaiko. Regai tidzosere nguva kuna Pastor Mada. Tinotenda amai ndichinzwa nyaya inyaya inosiririsa, inotaridza zvakare kuti neurwere hwamunahwo mama vakugara muchidonha hazvinyanyi kunakidza kugara musituation yakadaro uchishungurudziwa. Hatine urombo nenhingi nekusangana nezvinhu zvakadaro muupenyu amai, tine urombo, asi pane dzimwe nzira sezvo muchiti makadopesana. Ndinovimba kuti mungazotitenderawo here kuti tuwane umwe mukana nababa wokutaura pamwe chete nababa, sezvo mauya muri mega, mungatitenderere kuzowana mukana wokutaura pamwe chete nababa? Ichokwadi, kana vachinge vava vachibvuma ichokwadi vanokwanisa kuuya tikagara. Ndinotenda nokuti tichada kunzwavo divi rababa. Zvakadaro sezvo pava nenhingi dzokufa kuti uyu ari kuti arikuda kuuraya uyu, pane zvakare vamwe manhingi masangano anogona kumira nemi kuzama kukuchengetedzai kana kuita kuti vasaswedera padhuze nemi sezvo mava kutyira nyaya dzeupenyu dzana kubayiwa idzidzi. Handiti pane nzira inogona kushandiswa nemasangano anomiririra kodzero kuti musanyanya kunge muchishungurudzika. Tinogona kuzokubatsirai kukusanganisai neivavo. Zvimwe chetezvo dzimwe nyaya dzine mweya yadzo mukati amai, sedzimuri kwatinobva dzinogona kuva nemweya yadzo. Zvinodawo kunamata kuzhinji kuna Mwari kuti tikunde hondo dzakaita sedzidzi naini. Ndinotenda muri yeZimbabwe kuti tiri kuona zvimwe zviri kuraramika mudzimba pamwe takanyarara. Pane umwe mutauro wainzi kwai munhu wechirume kwai misodzi yake inochemera mukati. Vazhinji vari kuchemera mukati vozosvika pakuzvisungirira, vosvika pakuzviuraya. Asi pano tinotenda inonzi kwanzi mbudzi kubarira pavanhu hanzi idzingirwe imbwa, itandirwe imbwa nai. Saka nyaya inenge yauya padare kudai ikataurwa ine kumwe kureruka kwainogona kuita. Amai, papfungwa dzose dzamapiwa nekumwe kubvunziwa kunenge zvakufanika kunetsewa, kana ukazvitarisa kunenge kunetsewa, asi kunenge kuchita kuti pabudise dzimwe pfungwa dzamunogona kunge mamusina kufunga muri mega. Pane here kubatsirika kwamaita nechirongwa? Ewa, ndabatsirikana pakuti panoda kuti tirambe tichinamata pamwe ingava iri spiritual, uyezve pane mata vanhu vanokwanisa kundibatsira veLiga. Tinotenda nekubatsirika kwakadaro. Regai ndikuvimbisei kuti tichapfuurira mberi tichibatsirana nemishungu dzedu ndedzokuti mudzorerwe rugare, mudzorerwe mufaro. Even baba tichawana nguva yokuti titaure navo. Ndinoda kutenda mai Mungu nokuuya kuzobatsirana pamwe chete nehama yedu. Ndoda kutendai mai Theuma nokugona kubudisa zviri mamuri kuti tigone kubatsirana. Muri yeZimbabwe tinokutendai nokuva pamwe chete nesu. Sarai munyasha. Muumbi wehari ndiye muvambi wewanano, wakati hazvina kunaka munhu agare ariwo. Muumbi wehari ndiye muvambi wewanano, wakati hazvina kunaka munhu agare ariwo. Murume achasiya baba namai, mukadzi achasiyawo baba namai, vaviri